Hazvisi kufamba nemwero. Mudzimai wandinaye ndakamuona nemistake. Zvakaitika takasangana kumanyaradzo atete vangu. Mumusha maive makaroorwa tete, ndo munobva mukadzi wangu uyu. Ndakangosangana naye one day, ndobva tatorara tese. Saka vanhu vainge vandiperekedza kumba kwemusikana vaive vakandimirira pagedhi remusikana, ndokuwanikwa maneighborhood vakabvunza, ndokutaura kuti vaneni. Maneighborhood aya akunomutsa baba vemusikana, ndo mabatirwa andakaitwa, ndokutopiwa mukadzi kwandakaita ndisina kana kutombodanana naye zvenguva. Takasesekedza rudo kusvikira pakusesekedzana kuya kuCape Town kwandiri naye kuno. Manje matenga akavhurika, ndokuwanawo musuthu wandiri kudanana naye mazuva ano. Uyu ndiye wangu ndiri kuzvinzwa muropa, kwete uyu wandakapiwa zvefosi zvezuva 1. Nhasi musuthu anga achitonditi anoda maZimbabweans nekuti mukoma wake ainge achigara nemuZimbabwean achichengetwa bho, asi rufu rwakaita jealous rwakazotora bamukuru ava. Ndiri kufara hama dzadiwa. Bleki wangu wekuzimu ari kushingirira. Haachabva kana Kumasowe muno muCrayfontein. Moziva masuthu anochinja kuita varungu kana vabvisa hembe. Ndiri kuona utaitai, ndiri kunakirwa. Akandiona ndakanyarara anosuwa. Hanzi switi usafunge zvakawanda, neye wakatambwa nevabereki vemukadzi wawakauya naye. Akatondivimbisa kuti ane mari dzeaccident fund dzakatobuda, obva andiitisira mapepa. Ndinenge ndapa safe side. Ndiri kufara kuti matenga avhurika kuti vhuri.